Bakudzi. Ndebwe wangu. Ndibhomurise. Bobo. Ah, ndine mubvunzo zvandinoda kubvunza. Eh, watombobvunza sati pamasese, usaka ndazokutaura kuti isa pamasese nditaure chokwadi. Chimbonyatsonditaurira kuti zvaifamba sei kuSilverstone. Makaita mari here time yamakaridza mangoma? Mfana, ndakatodambuka hundas, unza hundas chaiyo. Unza hundas negedzi. Gadget. Kabuda awezi. Ndairidza rakarembera sina ngoro. Munhu akaita mari paSilverstone ndiwandibanga. Akaroora vakadzi amene kana kuma 13 to 14. Ina handina. Muzoti ambe yangu chaicho akazombosvika akanotaura nababa. Tazvarwa mani. Kusina kana napweni kana chii. Isina chandaicho. Sai mairidzira mahara here? Uzoti chi unongoti iye anenge achingokuti andipapa nezibhuku raibhalwa, bhuku richibhalwa, iye achingonyora zvototi kana chikwere chacho nanhasi nhasi atandipa nanhasi, as we speak, kutomubvunza ari apa, haana kana mari yangu yakandipa. Nandaudzingwa uSilverstone, ndakazosvika kuita kuramba wozi ambi yangu akambonditaurira vasati vafa. Vakati chi? Ukaona zvinhu zvichikunetsa zvisingaite, siyana nazvo. Ndakazoona patanga kukarara maininesi yangu yakarara, ndakashaya mari yemaruva chaiyo yekuisa, but ndairidza ndiri kujobs inini. Abva angonditi hanzi sorry, chaanzi sorry, hakuna kuitika ngoro, but ndandirimo makazara vanhu, handa kuzoti vapinzwa nemuhare. Wasana mari yandakutoona better ndiite munya ndendo kana padho ndakatoona kuti aziva dzori kudyisa, but isiye jambisa nomubhawa tichiita tena vanhu amamunyengeri security ye, but nzunomu yese tise banda ngoma tiri mukati, handiri kuzviona isusu. Kwafa kwazofa gogasi yangu yanganditaurira, ndo pandakasarenda ngoma bango ana montanetsa kuSilverstone ari apa ana kutokutorera. Sai makazazo Ndakazoyo irotu ari apo. Alright. Bango andaonetsa nenya bango nenyaya mari yangu, andana kudzingwa kuSilverstone nenyaya yemari yangu. Ndikati bango handiramichiridza mari yangu yamari. Ukatombotora nenge masvika. Ndikatora zvinhu zvandikatora ngabva zvisakumba uye akazoti mupo. Ndikazomudzosera. Ndatozvibata ndazvisa kuti ndangwata masinywa. Ko nyaya yemarekodzi yaifamba sei? Ndakambonzwa kuti hanzi kwaibiwa marekodzi. Marekodzi izvozvo ini handizviziye inini, handingangwate njandoridza bochija tefamba na zvinhu zvakatobiwawo nevamwani zvikazongobuda zvako, hatina bvira handiibere ndoridzira parekodi ndasikaitaridza makaseti. Hanzi marekodzi aibiwa achitengeswa. Ameno. Mamusirimo here? Mamusiri involved here? Sha, handinobvira yamboita brain idzodzo, wosaka ndakasiya kusaundi zvakanaka, ndakangoauta, handinobvira yamboita brain yekubai, asi vanhu zoti vanenge vachizviita ndo vanenge vachiti ndekuita chi zvakati. Iye vanotovaziva vanhu vanogara vanongonongedzera niye vanotovaridha vanhu votogwamura masina nevanongwamura zina ndogwamura chiti chinhu chandikuridza. Ndechidhunya. Saimba makabva kuSilverstone makabva maita sei? Makana mamuchiita zvemangoma here kana mamangosira ipapo? Ngoma ndakuridzira mumba kwedu, ndokuri simbu kusinganetsi nepo pada handikuona tagara pawedzera vanhu, handikuona takamushini kanga. Ya, mushini uripo. Eh, takagara tiri pawedzera, ndongobandira hangu kuti ndechinakirwa poni ngoma netori nadzo ndotsemura kozi chinhu chinotondinakidzeni kunakirwa ndichiito zvanobanda nekuti zvaizvokuti munhu akada mari musivhazo ndibangu iyo amboyanoziva kuti ndakazotadza kuenda kudhanzi inini kwazvarwa mwana. Teng no nepisha teng no nekini kwakusai kwane mapamba vairova kamagadgets manikini madhoni papa endoisi ndakazongotaura apa manje ambuya vawira nabambo nabango kuti ndovachaitora mari, saka ndanangoti bho kudhanza ndakuenda wikiroro ndanangotamba ndakatamba angazondasosina kwangoma ndikatera no wakawirirana naye kuti uchapa mari ndiyacho achiridza ngoziva uda kundimakisa kutonge uda kuchengeta mwana kanoita sei, asi wanangoreva kuita sei haukundipa, saka iwe usazvitongori correct, saka wotaura munhu. Saka angari muridzi wekambani ndiani? Yange rebango katsovas because iye kana madhimana acho andaite tikorapa madhimana akamba yakakereza buda musodzi buda achisvika buda akakereza kureza chekuti. Ah, Mad Minox. Ndikutaurira. Havanetowo mari, havanetowo mari here pakuSilverstone? Haana kana sorombandira akagirwa sorombandira akagirwa na Jackson. Akatombotwa. Ndekuti mubatsirikane vanhu vari kuno. Couldn't help each other. Nenyaya yegreed. Yeah, yegreedness. Greed yanga nemunhu wani, munhu wani. Ndezvekuti mubatsirikane imimi because iye anenge ari kunze uku, imi ndimi fange muchiusa maproperties ake kuno muchibatsirikana, but it was chi only directed to one person. Hatina chatakatsonda. Oh, ndikutora. Madman akasvika pakutotare munguva zvikati no, tikuda kuti vanhu vakome kana chi kana tikadaiso toti wanouya wodaiso wodaiso wodaiso. Bangu akazvivarira mudheni. Akazviramwa. Hanzi nduna ndayakubata ngoro bangu uchabata mari. Akazviramba. Vauya machicken ava vana Moli vana ana mheno vana Mandu kokwese Jawi vana anenge anitone 20 something ane vana vangani wewe. Iyo Jackson kana ane nharo ngagare neni apa ndikutaura. Kuti ona chikwereti changu chiri bhuku racho anoriburitsa. Wane mamiriyoni arimo mari yangu yaanayo. Haana mborikwana soro. Asi unongoona kuti hapana ene zvaana kana soro mubhani racho kasaka ndozviita sei. Saka Silverstone wana wako svika kudambuka gadget. Ndototoridza mazvadarawe. Hapana chandaita. Bozi unongori busy kabe uchibhugula. Chibata ngoma uchida izvo. But wanga imi mati zvonzo makambotanga muchiridza nditi. Makazopedzisira maenda pagedhi. Pagedhi pacho makatora mari. Ndinobvira ndaenda pagedhi. Ndinde pagedhi ndaitsvake pagedhi. Ndandiselect. Pagedhi pamba nani? Papa naNduna, Tilato, Chaindi. Ane imwe timu boss bhawa rinenge rine mamonya awo. Ndandi select. Gedhi ndinotsvaka. Ko vanhu vepagedhi ava vanoitawo mari. Chamari vanogara nemagwemba anga akadai so. Zvotunhu Ana Nduna. Vegara nemagwemba akadai so. Ane gauro. Gauro. Zvotozonoti tikati kungoma kwatiri ka pane chatiri kuita ka. Uku ndouchi kumoyo. Uiri tema. But hapana futi kugedhi kwacho. Bozi isusu ndikasvika pagedhi. Wese ndewangu ndakenesa freelance bozi handifaniri kutomboenda kugedhi. Asi mamonya mahenga asikaubvumire bozi zvacho mabounce aka. Avangobamba. Saka munowana wani gadget ramunoti hairi ndakariwanawo through Silverstone mari yandakaitawo Silverstone. Chirombe chandakatoita chachi. Ndasikafanira kumboda. Ndandakaramba zvegwashi ndakatanga ndigwashi. Ndandakapinda negwashi ndaite pamwe. Makatosiya gwashi muchienda Silverstone. Gwashi handakusiya but brain dzinozonochinja because paunozonobhala ndaigaya manhamba chete. Kuti dai ndibvunze kuti yekembwa nani ndangozviridza ndozvidai ndozvazvazara musoro mangu. Ito hachisitomba richigaya but dai ndandibhuleme madhimani madhimani nemunhu anga aribho. Munhu akatokuitiraiwo bho. Uyo wangu Jackson bango to one that one ndiye munhu mabhebhi mabhebhi anezvozoti amene madhoni ane mangani amene kana ari vachengeta ari bhoi nadhoni but ndakazongozoroswa but ndakazokerera gogazo ndakashaya futi mari yemaruva ndakazoona ndikati haa ndakuteedza mashoko agogazo angu akinga ndangona bheta nditeedze because zvekuti anzi ndirambe Silverstone makaidhama rini? Satakutonanzvira kunana mirikiniko takatosvika kunana 2000 ndopa makaitsveta takatonetsa yanga ri nyaya kunoridza kuchinhoi ndikatori Jackson inini zvengoma ini hachare ndipe mari yangu uyu ndeyakakadzima mari yenyora muchiri kuida here mari yenyu ndikatozoda mari andashanda ingoro chi achaziya ndanhasi makaiconverta tomboti maisa kana kuma US mungafungidzwa kuti makore andakaridza kana 2000 US dollars ndofanira kuisa muhomwe because handabva ndamboichaka asiri yechisi asiri ndandatakoma patipi hachanzwa side rawo da kutora ndonzwa side rawo handi mukutaura side renyu bhuku racho anaro kana asina unoribhena bhuku anaro boys bhuku boys ndane bhuku redu asi usanzwe munhu akazvitinyeka ndofana kumisa ipapa pamuri mese muchipisana hatipisane kutaura chokwadi kupisana kunyeperana kana kupombana because iye unozati ivo manje ka vane zvavanototaurawo kusaidi kwavo zvototi handikwanisi kukuudzai imimi vanofanira kukuudzai vega handimaona saka tati ndichavadedza munyatsomainana me ibva nenhamba yacho kaninda yapi yapi ibva nerekodhi kaninda kani ibva nerekodhi saka iri bho roti ndakadzimura moto roti ndakadzimura mamonya ndoaidya mari roti ana kutora roti akadzimura ndatobatwa zvimanini zvandandinazvo kumbo wosvikigedza anini mengo banda sorombani sorombani chibatwa sei mbane ndoaidya mari madhomene Jackson here kakuti kuti chiwe. Imi mandi ndimengwata ngoro muri kudho. Tengwata ngoro yakangoro yegbatwa nemunhu ari ngoro mune munotorwa ngoro. Ndinopareta ngoro pasi. Taiopareta sei? Ngati nina nemunovhura bhuku renyu mono ndakasaina pese kusvika pekupedzisira. Saka ngasingasaina. O mamonya ndo aingosaina. Andini madya ngoro racho. Ndati mamonya ndo aisaina. Andini madya ngoro. Saka kuti Bronson ndo raibhadhara. Tsana ngoro chichi munetsa. Mukone tikuti hanzi ando aidya mari ndakatoboka hanzi mamonya ndo aidya mari. Kasikati kaenda hapana chandakawana. Nandina. Kana chekutenga kana wani mudziyo nesilver stone handina. Asi I was building mansions. Mansions. Yofana kuita mushe. Which mansions? Which mansions? Ukuplata kuti chimwe pa. What did you benefit pa silver stone? Andina. Ndakatoboka. DJ. Ndatori tereji. Apa une Handisikarokiya. Uri kunzwa mufana wemanje yakuplata. Hanzi mamonya akari padho inini adhalatiracho nachai. Ndo aidya mari. Taibanda mari. Chokwadi chacho. Taibandira sei? Kutaura chokwadi ini bhuku resilver ngaribuda. Chikwama changu chiri kwa musilver dombo. Hanzi 2000. Kana special kana iyi. Hanzi une 2000 yangu. Giriyo sendaya yacho ure. Jackson, Azi Jackson. Achiko bonzo. Wakadyiwa. Akari mfana. That Azi. Wosakaisisa kuti madhara saka taindobandana naJackson. Ndimakabata ngoro racho. Diti yadyira diti. Kangu kasimola. Oh, saka iri ranga sikabhadhare richibhadhara man. Ah, but imi ndara imi makaita mari here Silverstone. Tauda kubvunza imi. Hapana mari kani, hapana akaita mari. Jackson ndiye akaita mari. Pamwe. Ndingausakeza. Ndozvauri kutaura kaona. Iplati. Kuti vari kujamba, vari kujamba. Ndomamonya aita nhirini, aita ngoro. Vaza vari padho. Isati Vaipfuura nendai. Selection Imimi yazosvika yapera. Imimi yazosvika yapera uku ndai. Aiwa ndai raibuda. Ah, ndai. Ko ko mamsika apere junior diselector junior. Ndaivapo ndindaigira Jackson mumwe. ndaisota. Jackson unozotoita se atojamba nekuseri kwenyu kwako. Ajamba nekuseri kwana Thompson kwako. Tete takagarira pagedhi ma takadai takateera. Hapana ngoro. Tete takatogara imimi maziya masotana I don't know. Tasotana naJackson kudara. I don't know. Asi namaziya masimairiro because aimupachi unenge wakadira. Ngasingambanyi vanhu masendura nemawawa. Saka ndo wakati wakatobuilda ma mansions ne. Kuti taitogiriwo nemamatsaga mari ikonzi ava vanogona kutiprotecta kana vanhu vachinge adhakwa. Ndara unyatsohweleza kuti imi mamuri nani wozisipa ngoma pandandika Pamba sina bhegi. handina pandaura ngoma imi muna muri kudhuwa munodhila but inini hapana ina kwakwara neplagi ye Hawazoshaya. akatipula amaisa kware nebhotoro Ngoma ingobata bhotoro chete. ndopakazoita kaso ndokonomwana tikirezi kana because takamwa zvakawandisa wozifunga kuti norizobva kana one wozonosvika kana mangwana wachinza Jackson atakabata mabhinzi akasika kana kubasa kwacho Achikanga. ndozima ndapinda because Mickey Mouse ndamona danga Wana ana smile wakaita mari. Smile anga abata anoita ine nemicrophone Haana kuita futi mari. inonomuhwela kakutora Ah, saka corruption dzavo dzangu dzakanyanyisa. Unzwa zvaari Hapana kurata here pano. corruption munhu waani kana bango chete Eh, ka because pane pa akangoroora nevana child manufacturing aigadzira vana negauro resilver dome uzati akaita mari yekuti aida kutenga imbonisa nevhuyi asi yese akapera nekuprojisa chepe Waiziya uya kuziya. atitenderere kutaura Tisatozvikete izvozvo. uyo aripo ndakadzimura moto ndatongwata zvimasemtini ngoro rangu nanhasi Izvozvo, hanzi wakadzimura hapana moto. kusaina Hanzi ndiwakadzimura moto sangana nemubvunzo. Hanzi ndiye. Ndakatoti uyu ndiye akanodzimura moto pachivanhu. umusanetsai Ndiri kubi baba. Ndandiri kubi baba. amekuziva kazonditi Ai maipiwa mari ka. Imi munogowanika. Maipiwa mari. Maipiwa mari ka. saka Shandisai Bronson. mamone ngoro Tanzi mamonya saka mamonya ekwatwa. Ndozvauri kuplata iwe. Bro, ndozvauri kuplata. ndisekuru wacho Ndomwanya wadya mari. NaJackson. Eh, ndiwadya mari baba. Hanzi mari. Anazotaka vana vakawanda. But maizotsimbirira selector se. Andi wacho aitsimbira Ah, selector mamusika wape mari ndozvauri. Tinanenda here. Handimachambira kumare. Ichizoyaangora mupachi wakada uri straight, isu tisinganzwiniri. Ah, zvifana kudaro. Aitadza kuiwana sei muri paposition? Wamudhiba pandakazomutambira ndava yevaridzi pandisina kuya kudhanzi waizi ndanzi ndatazotenga preparation yakuzi ndakazomubvunza ikati ndaitenga niye wandipa mari yake wambonditambirise, asi yanga ada kupambwa, asi nini hana kunditambirisa muridzi. Wada kupambwa. Muridzi wegauri, saka ndakao ndava vacho vachiridza ndakuya kudhanzi vandisosina kuya kubasa ikati o handiti vatori kuhechesa ndo vachaya vachiita se vachikwenya mwana ndo vakugira gauri handivo vakuhechesa. Ayo, chimbobva panapa kani. Achikamba mukanda. Kutsva material. Uyu mudhara ari kutsva. Ah.